pan students, them keeping them. Namira. Yo, Namira, or I'm my mom is out to get it. Namira, or I'm watching we have a Garabang. That's the number to Gabby. There's no two. Jane upset kwadu anaona wewe na upset kwadu watu wa upset kwadu hata mtu awa not da mure ya wana kuyo karamba pangu chita di donza mota chidi ndela muda wo dinwa ndi kan ndo bana kabu na tata ba mutkari yangu azatina da fura zaina mungu wakangara baba badazu mtakapindo dawo kagara ko chinya kana ukagora na ulofu na polisi bebe biba no seguti roba no rumani la dayo ndio tora na asusu la tora na no batawi bwana uwaru za mutkari yangu kwa mutawa kwa yendi ni mno ndio mkono vitana na mimi ya mundiba ayo mendo zinaino zile setu manyonga no wako wakati mzuri ni ndarangi sina mumbi zati mumbedeza nyata ngoro indi yangu yakumbira mba asi ndi ngoro yeyo una bati ngoro iyo ini ndo pose ndi dollars yangu bati ngoro motea 100% dollars awanyata duwata olira brodi ngamuya last time ndila mangana bana wakuru wacho nyati ndaona bana batano iwe chile kama chile kandindi mutaura naye tuwa naye wana mutaura naye wana bunza zikanda muntu ati ndiye gadzi ndokana nasi tabata kuti September rodini abana na ichini wote tozodzika kumba munhu anomutaura nawo vanondipindura kuti tinofana kutosangana pakati nekuti ione muswa futi notaura kuda mhoti vanhu vakanga vari munhu wakadai ndakanga wati abhonya toisangana mumatare notatazomurana te vanhu vakanga vari munhu wakawabvunza mubvunzo kati ko imi munoda kuti motikari itsaukire mombe hatina mombe dzinotungamirwa here dai mombe dzenze dzakatungamirwa dzinoorova motikari makupindurana kuti mutokutaura nemunhu zvakanaka nganga hai ina hadina chandinobvisa ndozvatichidza panapo izvo zviri mutaura pamusoro chakandikutaura nemurimo wedu tikatinika kudai oro nemombe dzacho dzamanyonga vari kuita kuedza kuti ndisekuru ati vange vaine ngoro ina itobva kwadaitobva tasanga pabridge ichitoda kuti kundira kuna sekuru manje kuti pandinzwa mugadza kuti aneta ndokuti ndakaita ngoro uyu achidzikisa nemotikari pamachero avichibva kakeve tatopita pabridge tasara ndikorombosi tanoita pakuchida tipedzi kuti bhabharara mombe bridge redu pane kubva pakatatu kune bridge racho rodi rakapazi mumba tsakwanisi kuti ndobhabhara rodi ndakamubvunzwa wabharireko rodi kana mombe dzangu handina nguva yekupachigivhekmon nokuti motikari yangu iri munyutu handikwanisi kupa mabhuri izvi ndoda kumhanya kuti tikati fero kuchinyudzi inoona zvawaita kanzi handinei nazvo zvakunditaurira ngatisangwara kukwana papi apa vangwara kukwana mabhidhi ka vangwara kukwana papi vangwara kupinda nemotikari yako tanzangana vadresachi mombe dzeni dzadzokera kuine ora iti ina handisiri mudzi wemotikari wengoro chiendai kumapurisa mumhaya kumapurisa zvazvine zvemapurisa mupurisa wangu haapaenda kuchininga kandi ona mupurisa wangu sekutipedzerai nemunhu nengoro yenyu ita kuti ndakuenda tobati kana makuenda makuenda ita kumhaya kwandiri kuenda tozonana ende motikari yangu yanambodhura dzakaita zvokuswizana kudaiso voswizana vayapfuura iri kure kwamanyonga kwete ngoro yangu yandirangu right iyo nhau yenyu handisati nhau yenyu icriminal inoda mainvestigation ndamurumbirana ende karineri hatina chii investigation yecriminal achidai papaine like yauya iyo pakudiwa compensation yakabva kumakosi adi aita mainvestigation ekuti who was wrong parodipa
then paine akakubvuma kuti ndiri ndakakanganisa then ndaenda kuri compensation but pamainvestigation sekutaura kwamuri kuita ende muroad mune mabylaws ekufamba nemombe, mabylaws ekufamba nemotikari. Kunyanya mombe kana uchifamba nemombe unofamba kunge paine munhu pamberi. Ndizvo here zvamakaita. Ingoridasinango angari mukuru zvamanyoka no kweteni. Izvo zvaari kutaura kuti inini mombe hadzisi dzangu zvese kuti izvo zvinoda kuti zviyege. Ende sekuru wako wangange wakabhadhara vari kubhadhara mari yekuti vakukavhire kuti ndechi but uyu ari kuda kuti mombe nengoro zvese zvanga zvise zvangu ndinozva kutaura. Inini handizivi wekunexica uchize kuti ndinoganana nayo mombe dzavo ndodziziva mombe dzasekumanyonga ndodziziva mombe dzedzi dzavo wanga ari true ini ndeendina wabhirindi babhirindi awanga ari true Angari tuna sekumanyonga wanga wagara kuti wese waifanira kuti wanga waripo kana wanga wari tu manyonda aripo manyonga aripo wadi kumunza manyonga nekuti ari kumombetedza manyonga goronde yamanyonga ende madi vanhu vanga vari tu. It means kana vanga vaine joint venture they are both liable. Ndare hatida iwo urikuti kunyebaka but dare uyo achitaura ari kutaura kuti isusu mombe dzadziri dzangu ngoro yanga isiri yangu yanga iri yamanyonga ndokutaura kwaari kuita. Dai manyonga ari papa patiri kumubvunza kuti iwe manyonga mombe dzadziri dzani ngoro yanga iri yani anga iri basa ndeyani ko ngeipa pasina munhu pamberi mamuri waita yese mibvunzo inodii. Saka it means kuti wese vari tu wane mhosva asi waunza 1 ngeye waunza 1. Ai inini ndakanyatsoona zvedu kuti mombe dzange but murikuta papa ino vanhu tuka eve pana vanhu umwe aine mombe matotaura mega umwe anga aine mombe umwe aine ngoro vanhu havaiuya wese pamba panga uye akatobvisa mari uye akanga akayatandikuda pasaaisirei uyu ani manyonga aitaura kuti muzukuru mota ndeidi inobatsira itesti panapa ungaite charity pamanyaya isiri yavo akanyatsotaangani dzehama dzinoroverwa mumwe ndakapoenda kuti mukomo wako akambouya achiti tinobatsira motikari papa mari yekundogadzirisa kana zvinhu zvaitika varipo pane kumwe ngongo tunoona munhu mukuru sevava vanogona kungoziva kuti amota iyi ndeiti tinobatsira tiri but ava vanhu vanga varipo vari vaini manyonga anga aripo uyu anga aripo ende uyu iwewe wataura kuti mombe dzanzi dzeuyu ngoro yanga iri yamanyonga saka wakainvestigata here kuti uzive kuti akanga aine basa ranga riri kutwadhera wakauya wesika hatiyati kuti wakauya wese pamba iye uyu mukoma wake uyu namanyonga wacho newakadzi wavo aitaura manyonga kuti keuruzoti anobvisa 300 uyu achibvisa 70 ndiani manyonga aiwa manyonga kubvisa 70 kwako akabvisa 70 akanga ari mndu kubatsa handinendi nengoro uya aripo akabvisa uya aripo gorengeri yauyu andinangona kuti ndikungoro moto yakaenzara ndii hausikuona pane nyaya ipa. Saka manyonga nayo wese wane nyaya panyaya yako wese wane nyaya vari tu mhosva inovabata vari tu nekuti haitongeki kumwe asipo kuti tikubatsirei kutodaidza wese manyonga wacho wouya ugara apa iye uyo wogara apa wotaura woestablisha manje kuti basa ranga riri rani. Mhosva inovabata ndeyekuti vakanga vachifamba pasina chingamiro wemunhu because mabhailo ekufamba nemombe anotaura kuti ngapaite pange paine mupingamiro. Saka handizvinetera ndatobatwa manyonga tichitomhanya
kuti ndikati kumgadza chitomhanya ndipandikuona kuti ndikati pindoti ndada kupinda mungoro ndaneta kwandibva kure uye atidzikisira motikari saka mhosva yangu yadauridzwa ndipirade kuti ndakati endai kumapurisa kanzi nandiende kumapurisa ndite zvemapurisa ndobvaidza kufona tikanzi mupurisa wangu ari kuchinhenga danga ari kuapa ndasimairi vaiona moto ndikati nyaya dzinoda mapurisa kanzi wada kuita ingu munhu anoziva zvitemo sere uchaona moto saka tukadza moto warandoresa inyaya dzekutsvaga ngei wazotora uyu paro panga paine vanhu vairi pandatora chizenga ndakaona kuti mombe ndiza chizenga hadzidzi dzamanyonga kongoro ngoro tokumbirana ndeyauya ngaenda kuchidai saka munoziva kuti uyu arikuta kuti zvese hazvisi zvangu nekuti wasiya mai manyonga ndozandikutaura handisi kurwadziwa nazvo unoprospondwa nokutsumudza kumanyonga wacho ouya kuti harandi kurwadziwa ondoa mondiyanguita saka toipospora kungoti mhosva yamii nayo ndeyekufamba nemotikari nemombe dzisingachitungamiri kana ranga riri basa rako une mhosva yekuti chii wakatungamidza mombe dzisina mutungamiri amanyonga anga ine mwana wavo ndovaibva kunotora fertilizer aiwa ndakutakudaidza manyonga chete ndodaidza manyonga ndiwe ndobhadhara samon ndodaidza manyonga flo chete manyonga next dare manyonga samodzoka 14 okay ini ora mabara. Undanya wewe. Okay. Wati patamisi.